unotadza kushandisa rodhi nemabhiriji ndizvo ngazvigadzira nekuti mabhiriji edu abofoka chero mvura yakanaya hapadarikiki munotanga maburuka mumota kuti muzodarika. Bhiriji inonzi nyama yamboka, pabhiriji renyama yamboka nzvimbo inonzi nyama yamboka iri anda chavakadzi kunaite bhindura kwasha tinoiona pabhiriji yekumwa tinoiona pabhoro nepatepi asi takawandisa 1000 points. Okay, apa tikuona muri kwacha makamira mumvura hazvina here riski yekuti munozobatira zvirwere zvanabilharzia kana zvimwe? Kwete pano chirongwa chekudzivirira chirwere chebilharzia chakapinda here muno vanhu vakwaniswa mishonga? Chakapihwa vana vechikoro. Tikona pamvura muri kuvachira yekutange netumadhaka mungatsanangure kuti sei muri kushandisa mvura yakadai? Inenge yanaira kumusoro kune shapa. Hakuna imwe nzvimbo yamunokwanisa kuona mvura yakati chenei? Kwete hakuna.